izvi ndo zviri kuitika masikati ano. Mageto youth atoona kuti aiwa pamwe pacho panotoda kuti usumuke umire zvekunzi makuseni kwa kune runyararo aiwa zvatodarika masikati ano avakomana vari paRotten Row vari kutamba vari papo vakati 2030 aiwa sekuru Mnangagwa tiregai mustepe down tiwanewo young blood vanga vachitotema mapurisa namatombo vakati bodo guys chero mukawisa tie gasi tiri kuzvinzwisisa asi matombo hawo guys so vanga vachipotserawo nekusaidi kwavo musakangamwe 2 days ago actually 3 days ago pakaisiwa mutemo wekuti kusenga zvombo zvinokwadzisa vamwe vanhu kusanganisira chero matombo chaiwo it was illegalized imikani ukaonekwa une dombo aiwa unogona kungoperera muchikurubhi and kuchingori no show from the military vakanyarira kuti vakomana vepolisi ava ndo vakachibata kuti musakangamwe zvakare 3 days ago pakaisiwa new army general vanonzi Emmanuel Matatu ndo vakaiswa ipapo chief vanga varipo lieutenant Sanyatwe vakabviswa ndobva vaiswa kumasports ndo zviri kuita kuti kumasoja uko kusava any movement kungova nerunyararo tati tikati chaona vakomana vachimanya vachidini asi aiwa yangori zizi vamwe ndo vari kuti maybe macivilian ayo necourage yavainayo yekumira mumastreets vanogona kuva vangori masoja akapfeka hembe dzemacivilian. Takangomira zvakare kuona kuti Geza ari papi Geza achakuvadzisa vanhu kuanga ataura wani kuti ari kuuya kustreet tobatana tese takananga kufreedom wati aiwa mukomana hana kuzosvika yazongova no show. Vamwewo ndo vane muono wavo wekuti chaita kuti masoja asauye kuroad inyaya yavasanyatwe iyoyo. Vamwewo ndo vari kuti it is also part yesignal yaGeza pavachazogona kupinda mumastreets ivo zvinhu zvese zvinobva zvangodzoka neorder. Vanhu vaona kuti runyararo aiwa inenge yatova stay away ivo vati vari kuda kuita peaceful protest saka ma-state resources ari kutsvaidze zvimafuta zvimahindra izvo zviri kumanya up and down kuedza kunyararidza vanhu asi paRotten Row apo aiwa ingori zhowezha.